Nemhaka iyoyo toda kutarisa kuti ndepapi panonzi kukundiwa kwa Satani. Satani anokundiwa sei? Akakundiwa papi? Toda kutarisa nyaya iyoyo yamunoita zvakanaka kana muchiiterera. Nhasi toda kungotarisa mukati mebhaibheri, Jesu naSatani, nemutadzi naSatani, kukundiwa kwa Satani. Patiri kutaura kukundiwa ikoku, tinenge tichireiza nyaya dzekuti iwe ukadzitsamira naSatani unogona kumukunda. And this one is part 1. There is part 2 yatichazoita the other time. Part 1 iri kutarisa the bigger picture yekukundiwa kwa Satani. Part 2 tichazoitarisa specifically takatarisa iwewe neupenyu hwako. So part 1, the devil's defeat. The devil's defeat ndo topic yatoda kutarisa. Revelation chapter 12 verses 7 to 9. Iyo tinoidaidzira zvino kurwa kwakawapo kudenga. Mikaeri akarwa neshato, shato ikarwa ine vatumwa vayo vakasakunda nenzvimbo yayo haina kuzowanikwa kudenga. Zvino shato huru, iyo nyoka yekare inonzi Diablos naSatani, yakakandirwa pasi panyika, iyo pamwe chete nevatumwa vayo. The first defeat yaSatani yakatanga kuitika right kudenga. That level yekukundiwa kwa Satani, level iyoyo kwekupedzisira iwewe neni tofana kuzodzokera kusvika palevel iyoyo yakakundiwa Satani kwekutanga. Ilevel yatofanira kusvika tiri pano panyika. Ilevel ipi? Satani akakundiwa nezvokwadi, akakundiwa netruth, akakundiwa nekururama, nokuti chaigwa raiva rima nechiedza, dzaiva nhema nezvokwadi, kwaiva kuipa nokunaka, kwaiva rudo nokuvenga, kwaiva kupomera nokugwira, ndo zvaigwa. Saka kudenga chaigwisana ipapo inhema dzaSatani nechokwadi chaJesu, chiedza chaJesu nerima raSatani, kunaka kwaJesu nokuipa kwaSatani. Pekupedzisira iwe neni tararama panyika pano, tinofanira kuzomukunda nelifestyle, kumukunda zvokuti anoshaya nzvimbo kwatiri sekushayikwa kwayakaitwa kudenga. Anofanira kushaya pauri kana iwe neni tararama murudo, mukunaka, mukururama, muchiedza, muzvokwadi. That was defeat number 1. Defeat number 2. Defeat number 2 tinoiwana pabhuku raRuka chapter 8 verse 26 kana chapter 10 verse 17 na 18. Kana ukatarisa chapter 10 verse 17 na 18, inoti iyo verse 17, and the 70 returned again with joy. Remember kuti Jesu akambotuma vanhu vakawanda kunoparidza vhangeri, and there were about 70, about 35 groups, because akavatuma 2. Zvikanzi vakadzoka vakupa report, feedback, saying, Lord, even the devils are subject unto us through thy name. Verse 18, and he said unto them, I beheld Satan as lightning fall from heaven. Zvikanzi vanouya voripota voti ishe vanhu vatendeuka pataparidza vhangeri. Even mweya yetsvina yanga ichigwadama pamberi pedu. Hanzi Jesu nobva ati, ndinoona Satani achiwa semheni kubva kudenga. The defeat
of the devil mukati meupenyu hwevanenge vatenda kuna Jesu. Kukundiwa kwa Satani nesimba revhangeri, kukundiwa kwa Satani nesimba revhangeri, simba reshoko, simba romunamato. Hanzi varume ava vanoripota mwechina yatiza yaenda patari chiparidza vhangeri nemuzita renyu tichinamatira vanorwara, mwechina yaenda. The defeat of the devil in the power of the gospel. Nganditaure newe mwana waMwari, unogona kurarama upenyu hwekukunda Satani, upenyu hwekukunda mwerima, upenyu hwekukunda mwechina, kana watenda kuzita raJesu, kana watenda kusimba revhangeri rinonzi naPaul, handinyari neivhangeri because isimba raMwari rinoponesa vanotenda, kutanga muJudha tevere muGiriki. Iye Paul obva ati shoko romuchinjikwa upenzi kune vanoparadzwa, asi kwatiri vanoponeswa isimba raMwari, the power of the gospel. Kana kutenda kuvhangeri wakunda Satani. Tenda shoko raMwari wakunda Satani. That is stage number 2 yekukundiwa kwa Satani. Stage number 3 yekukundiwa kwa Satani ndinoida tiri pana Luka chapter 8 patambotaura vesi ya 26. Ukatarisa mwechina payakaona Kristu yakamubvunza mubvunzo, mauya here kuzotiparadza nguva isina kukwana? Mauya here kuzotiparadza nguva isina kukwana? Kureva kuti mwechina inotoziva time yayo, inoziva kuti ichaparadzwa, asi inobvunza mauya here kuzotiparadza nguva isina kukwana? That's the question. Chimwe chandotarisa chakaitika Jesu achidzinga mwechina ichibuda mumuchinda uyu ainzi Region, hanzi ichipinda munguruve. Yapinda munguruve, hanzi nguruve dzakamhanya dzichibva dzanowira mukati megungwa. Now ukateerera manyorero aMateo naRuka, pane kamusiyano kandinoda. Ruka anongoratidza kuti mwechina yakabuda ichibva yaenda, but Mateo anoisa a certain emphasis, kabudiro kemadhimoni pamunhu, kaendero kemadhimoni panguruve, kamhanyiro kemadhimoni, nekuti zvinoonekwa nemeso, mweya imweya. Saka kabudiro kayakaita hapana akazvoona. Vanhu vakazoona kuti madhimoni aya abuda mukati menguruve, because nguruve idzi dzaive ma1000 dzakati dzapindwa nemadhimoni akanga ari mumunhu 1, idzo dziri ma1000. Hanzi nguruve dzakamhanya, pakumhanya kwadzo dzakamhanya neizwi raJesu raakataura achiti go. Izwi iroro rinoonekwa simba pakuti nguruve. Mateo kana achinyora naMako havati dzaimhanya. Vakomana vanonyora vachiti nguruve dzainge dziri kupotsegwa dzichirovera mumakwenzi nemiti neminzwa namabwe, dzichibva ura uchibuda dzakananga mukati megungwa. That's the power of the defeat of the devil. That power iri muzita raJesu. That power iri muizwi raJesu. That power iri mupresence yaJesu. Ndinotarisa kakundirwa akaperere ipapapa. Kana imwe nyaya ndiri kutarisa madhimoni aidarika kana aive Region aikuma 6000, at least 2000 demons. Madhimoni aya aigona kuzara nyika yese, vanhu 2000 vakazadzwa nemweya yesvina. Ndinotenda Mwari kuti at least these demons were confined to Region only.
only. Unoziva here kuti mudzinza rekwenyu tenda Mwari, because dai meso edu aivhugwa, dai Jesu aimboti madhimoni ari munzvimbo iyi ngaambobuda acho afamba achionekwa, hapana pekuhwanda, because anodarika mhashu dzinofukidza denga samakore. Mwari haana kutendera kuti tione, uye Mwari haana kutendera